vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: vanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma, ndikuda kureururawo izvo zvandakaita last year, saka ndine hanzvadzi yangu uyo akaroora. That was last year. Handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai hangu mwedzi wacho waakaroora. Handidiwo kuti vanhu vange vachizonyumwa kuti ndivatete nhingika vanenge vari kutaura apa. So mukoma, hanzvadzi yangu uyo ainge akazoenda kuSouth Africa a very long time ago. Tichingosvivirawo kuti mwana waamai vedu dai akwanisawo kudzoka kumba. Saka ikoko kuJoni ikoko taingonzwa kuti ainge akaroora izvozvo mamarriage zvavo zvekuJoni, but iye manje ainge ari worse because ainge achitogara nechimwe chimukadzi cheko kuSouth Africa ikoko. Saka hapana kana chisvinu chainge chimborongwa kana chaimbobuda, yaingova tichauya. So pakazotanga kudanana noumwe musikana zvekare wekunoku kuZim, but takangomushora musikana uyu nekuda kwekuti vainge vakasangana kuJoni ikoko. Tikabva tati hakuna kana chinombobuda kana vanhu vakasangana kuJoni zvakangofanana. Mukomana ari kuzvitambisira nguva. Tikabva tagara naye pasi tikamupa counseling, tikabva tati tikuda kuti iwewe ungochuya kunoku, then ubva wachizotsvaka munhu unyatsokumutsvaka kunoku kuZim. kuJoni akutsvakwe mukadzi iye ndokubva aita nharo. Saka pakuzonoita nharo kudaro akabva atiudza kuti ainge afunga kuti ainge achibvisira mudzimai wake uyu tsvakirai kuno. Izvozvo akazviita ari oga because muroora at that time ainge aine pamuviri. So tsvakirai kuno dzakati dzabviswa mari dzetsvakirai kuno, there was no way yekuti tinge tichizozviramba. Saka takabva tazokumbira list, ndokubva tazorakidzwa list, tikaona kuti list rainge riripo kwazvo, but vamwe vangu vakabva vazotanga kumufarira muroora vachiti munhu aribo, but inini manje muroora uyu handina kana kumbobvira ndakamufarira because kunyange hangu ndisina kumbogara ndakaenda kuSouth Africa, but ndinongonzwa kuti vanzi almost vakadzi vose vari kuJoni vanoita zvechihure. Saka ndakabva ndatongonzwa ndichimuvenga musikana uyu muroora uyu. So akazoti auya kunoku, then tainge tiri mumapreparations, then iye akabva achizotungamirira, tikazoti tainge tichazonosangana naye kumberi. Saka takazoti tagara mufamily meeting, inini ndainge ndatogadzirisa zvinhu zvangu ende murume ndakamuti, saka inini already ndainge ndatogadzirisa zvinhu zvangu, muone zvenyu murume wangu ndakatofamba naye asingatombozivi kutoti kumba kwatainge tichitoenda kumba kwagogo ivavo vainge vatori n'anga. Akatofungidzira kuti ndainge ndini chikwereti changu chandainge ndichida kuenda kunotora. Tainge takadiscussa mufamily meeting group tisati tazoheva physical meeting. Tikabva tati umwe neumwe ari kufanira kuti ange achibvisawo pashoma kuitira kuti paya patinozoenda tichizonobvisa mari, then tose tinenge tacontributa, kunyange ukauya nedollar, kunyange ukauya nemari yaunenge wauya nayo. Saka inini ndakabva ndazotora mari iyo yandichachinja value tongoti $100 iyo yandakabva ndazotanga ndamhanyisa, ndikabva ndazoiendesa kuna gogo. Ava vakandibatsira pazvinhu zvakati wandei. So far patori nemagirlfriends maviri atori muvhu izvozvizvi, magirlfriends ainge ari emurume wangu awo andakatsakatisa kuburikidza nemishonga yagogo ivavo. Saka ndakabva ndadzokera kwavari gogo, ndikabva ndati gogo, ne100 yangu iyi ndoda kuti muge muchiigadzirisa because handisi kuda kuti marriage yehanzvadzi yangu inge ichizomira, iri kufanira kuti inge ichizokasika kuparara nekuti kamusikana aka kake kekuJoni I think kuti ihure. Shuviro yangu yainge iri yekuti iye ange achikwanisa kuzowana, ange achizokwanisa kuroora musikana chaiye. Then gogo vaya vakabva vazondigadzira zvinhu zvangu, vakabva vazonditi ozodzoka after 3 days. Saka after 3 days ndobva ndakabva ndazodzokera nemurume. Iye haana kana chaakamboziva kuti tainge tichitodzifambira nyaya dzacho. Ndakabva ndazopiwa mari iyo yaakafungidzira kuti yainge iri mari yechikwereti yandainge ndichitopiwa nagogo vaya vachindikwereta. So vakati vandipa mari iyaya, ndokubva tazoenda kumba tikabva tazoheva our physical meeting. Takati taita that physical meeting, then iniwo ndopa ndakabva ndazoburitsa mari iyaya. So mukoma ndakaiburitsa mari iya, ndikabva ndati yanguwo iyi vanhu ndokutofara paya sezvo yainge iri mari yainge yakatowanda. Tikabva tachizosimuka manje tichienda kunobatsira mukomana kuti ange achiroora. Kubva ipapo kusvika pari zvino mukomana ashe vana ava vairatidza kuti vaidanana, but iko zvino zvinongoona kuti ibatai. Tinongogara tichingovagadzirisa pamafoni apa. Unotoziva kutoti kana muroora akangogara ati hei tete
inenge itori burukashashike ikoko kuJoni. Vanhu vanenge vachiparana kuita sekunge vachaurayana. Saka isusu mukoma tungomudza kuti iwewe unofanira kuti unge uchitongoziva kuti munhu uyu sezvo wakasangana naye muJoni, dzimwe nguva mukunonetsana paya pamwe anenge abva mukutaura nevamwe vanhu vake avo vaayimbofambidzana navo. Saka ndinoti kana ndikamudza mashoko iwawo ndinobva ndaona kuti ya baba vangu nhiya iwe, vanhu vavatanga kupisa tsitsi votanga kunzwisa tsitsi, but I can see kuti munhu wake aiwa munhu wake anomuda, but inini shungu dzangu ndedzekuti ichi chisikana chake cheJoni ini hangu handingakwanise kuti tinge tichitochiti ndo chimurora chedu. No, we think that we deserve something more. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vatete avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vatete ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume, ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndauya pano neconfession yangu uye zvekare ndikudawo kungobvunzawo izvo zvandiri kuda kubvunza, and kana mukaposta nyaya yangu ndingafara chaizvo. Mukomana chinyaya iripo ndeyekuti inini ndakamborohwa naambuya vangu mushure mekunge ndatoroora ndatochata nemwana wavo. Saka takabva tatanga kunetsana. Zvakaitika mazuva ipapo patainge tichiri kuZimu, I was working as a civil servant. Upenyu hwainge hwakaoma, kwainge kungoendawo kubasa, but uchingoona kuti zvakangofanana. Saka madhamu vakabva vazoita laki ndokubva vachizotanga kushandira this other NGO company. Vainge voita mari pasina kana nguva. Madhamu vakabva vazotoreswa license uye zvekare vainge votofamba nemotikari yekambani. Saka I started to suspect kuti mukadzi wangu anenge ava kundichita, because pane this other day mukadzi akati adzoka achibva kubasa, then she rushed to the bathroom. Ndikabva ndati kwa munhu uyu angopinda nekungomhanya kubathroom, what is going on? Saka ndakabva ndamutevera, ndikabva ndamusvikira paya ari busy achitokurura nhumbi dzake. Ndakati ndichinomanikidzira kubata kusikarudzi kwake uku takanetsana mukoma, takanetsana achiramba like akaramba kuti ndinge ndichimubata. Iye akati it was because ainge aswera muswere wese wezuva achidikitira. Yet as a couple dzimwe nguva panokwanisa kungoitika that incident yekuti munobva kwamunobva musati mageza mongokaruka matoita zvamunenge muchiita. Saka ipapa I just wanted to see kuti munhu uyu amhanya achienda kubath as soon as she entered into the house, what is going on. Mukoma takanetsana paya. I just managed kuti ndinge ndichizongonoguma, but ndakanzwa sekunge kusikarudzi kwake kwainge kusina kumira zvakanaka. Ndakanzwa sekunge kwainge kwakanyorova, but nyaya iyoyo mukoma yakazotikonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuripisiwa, because ndakati ndamuti naiwe kuzvauri kuita sekunge wakanyorova. Munhu ndokubva anoti mutabu, and the water was still flowing into the tub. Ndokubva anogara mutabu paya, akabva atanga kupopota, akapopota achitobuda mutabu, akabva anditi I am in the middle of bathing, yet uri kutonditi ndanyorova. Kukana munhu achigeza angatadza sei kunyorova? Ndokubva atobuda mubathroom achindisiya kana kugeza haana kuzombogeza. Yainge yava noise, tava kutonetsana paya. Akabva atora foni yake ndokubva afonera ambuya vangu. Akati avafonera kudaro vakabva vatouya same time. Vakatongosvika mukoma, matempers they were still high. Saka ndakabva ndati vana vainge vachifanira kuti vange vachimbobuda vambotenderera so that at least we can calm our nerves down. But mukoma ndakati ndangodaro ambuya vangu vakabva vatongonditi iwo unojairira stereki, ende ndainge ndisingatombozivi kuti why is it vainge vati inini ndinojairira, because vakabva vangosimuka apo pavainge vakagara, vakabva vauya vakabva vandirova nembama. Mukoma nashi ambuya vangu vakasvika pakuencourage mwana wavo kuti ange achirongedza mabhegi ake uye zvekare nehembe dzevana. Vakabatsirana paya. Mushure mekunge vabatsirana ndokubva vatotora masuitcase aya vakalodha mumotikari. Ndivo avo vakabva vazoenda. Chakazokonzeresa kuti marriage yangu isaparara, it was by God's grace. Ndinongo mufesi wangu uyo ainge akasouya kuno kuAustralia. All of a sudden mukoma nashi I can say kuti a day after that incident, mushure mekunge ndarambwa nemukadzi, akabva azondifonera achinditi in his spirit he felt like he was supposed to help me kuti ndinge ndichizouyawo kuno kuAustralia. So I then informed my wife
about this. She got so excited that very evening mudzimai akabva azodzoka ari ega. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandirwadza. Fast forward, tava kurarama tiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Nyaya iyi mukoma mumwoyo mangu ichirimo, saka hama dzangu hakuna kana umwe zvake anozviziva kuti inini ndakamborohwa naambuya. Dzimwe nguva ndinoti kana ndakamutarisa mudzimai wangu ndinobva ndanzwa ndichimuvenga, and I also want to confess kuti ndatova nevana vaviri neumwe mukadzi. She is also from Zim, and iye ndiye wandakaudza zvose izvo zvakaitika pakati pangu nemukadzi wangu. At the same time vana ava vari kukura. Shuviro yangu ndeye kuti vana vangu vanofanira kuti vange vachizozivana, saka ndikukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo uchenjeri, vange vachindibatsirawo kuti nyaya iyi ndingaihandla sei. How do I tell my relatives kuti ndichizosvika pakuzoita imwe mhuri separately? It is because ndakaona kuti uko kwandainge ndakaroora vainge vasingandione sekunge ndainge ndiri chinhu. Only after ndazouya kunoku kuchando ndo pavakabva vazotanga kundiona sekunge ndainge ndiri mukwasha wavo, but pandainge ndichiri kutambudzika as a civil servant muzimu vaitoita kutondishora, and mudzimai paakazotanga kushanda it was even worse. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Please let us try to speak with him in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Vanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndikuda kureururawo kuti ndakaona baba vangu vakanoisa mari paguva revamwe bankuru. Mushure mekunge vaisa mari iyoyo, mari iyi I strongly suspect kuti vanenge vakazoipa mwana wabankuru, because kubva ipapo at that time kusvika pari zvino upenyu hwacho hwaanorarama hunonzwisa tsitsi. Isusu tiri kuno ku Cape Town, so zvataiwanzokuita naye cousin brother yangu uyu taiti pose paya kana tikawanawo zvimari taiwanzokuenda kumba after at least 2 years tiine zvimari zvakati one day. Then iyewo nekuda kwekuti ainge akashayikirwa nevabereki achiriwo mudiki, saka anotongoti pamba pedu ndo pamba pavo. Saka ndinorangarira kuti nerimwe gore yainge iri Christmas takabva tazoenda kumusha. Takati taenda kumusha kudaro, then baba vakabva vazoti vainge vaine kwavainge vachida kuenda neni. Musi wacho iwoyo kwainge kuchitosara zvimvura, takabva tatanga kufamba paya. Saka vakabva vati ngatitsaukei ndokubva tazotanga kufamba takananga kumakuva, vachiti ivo vainge vachida kuti pandinozodzokera kuSouth Africa zvinhu zvangu zvinge zvichizondisunungukira, ndinge ndichizofamba nenzira dzinenge dzakachena. Takati tasvika kumakuva kuya, baba vakabva vazondibvunza kuti une mari here ipapo. Ndakabva ndazovaudza kuti ndainge ndiine 50 rand. Baba vakabva vazotema shizha. Vakati vatema shizha kudaro ndokubva ndazovagamuchidza mari. Vakati ita zvekuisa mari yacho pashizha, ndokubva ndaita sekudaro. Saka vakabva vazotora shizha riya rainge riine mari pamusoro paro, ndokubva vazoisa shizha riya pamusoro peguva rabankuru. Vakati vapedza kudaro ndokubva vazotora shizha riya zvekare nemari vakabva vapeta vachimeka sure kuti mari iyoyo vaisaibata. Takati tichinosvika kumba ndopavakabva vazodaidza cousin brother yangu, vakabva vati vainge vaine mari yavainge vachida kuti vange vachimupa. Akatomboramba akabva ati kana mari tinayo baba, do not worry. Vakabva vati ndangokutengera mani, ndida kuti unge uchinozvitengerawo 1 or 2. Vakabva vamupa 50 yeye akabva atoitora akatoisa muwallet make, and I checked him carefully. Tikatoenda kumagrosa tikatononwa doro redu, and mari yaakatanga kushandisa yainge iri iyoyo 50 rand. Tikazoti tadzoka kuno kuSouth Africa, uyu cousin brother yangu ainge ari munhu aiva nemusoro. Aiti each and every year patinenge tabva kumusha aiva nekabhuku kake zvekuti aitika kuti this year I want to do this, do that, achikompare kuti the previous year izvo zvaainge akanyora ainge akagona here kuzviita. Takazoti tadzoka zvekare kuno kumukoma,
for the first time in his life ndo pandakabva ndamuona ava kutanga kumhanyidzana nemakaradi. Mukoma She, mukaona madyirwo kanoitwa mari nemakaradi, kana riri selaki rekubata mari, ane rimwe laki rekubata mari zvokuti unyatsokuona kuti this is spiritual, zvinhu izvi hazvisi normal. But mari iya yamukoma She anokwanisa kubata kana 8,000 sanhasi, mangwana anokuudza kuti ndasarwa ne2,000. But zvinoitika kwandiri manje inini mukoma, ndiri munhu wewe kuti ndinongopiwa unnecessary bonuses kubasa, like mwedzi yadarika iyo, mushure mekunge cousin brother yangu uyu aenda kumahustlings ake akabva ati hona kandatorwa 5,000 changu, ndine chimwe chibhebi icho chandiri kuda kuenda nacho kuma-outings, vakabva vatoenda kuhotel. Mukoma She, it was only after that ndo pandakabva ndazodanwa nemurungu akabva ati this month I want to give you a bonus. Ndikabva ndapiwa exactly 5,000 on top of my salary as a monthly bonus. Inini kumusha uko mukoma ndiri munhu ari kuita mamwe madevelopments pamusha zvekuti vanhu vazhinji vanotofungidzira kuti kuno kuSouth Africa ndinoshanda rimwe basa rine mari, but tinotongoshandawo mabasa iwawo ari normal, just that the way yandinopiwa mabonuses nemurungu. So I think kuti mablessings ose awo andiinawo akabirwa cousin brother yangu ipapo pandakapa baba mari vakanoisa paguva vakabva vazoipa cousin brother yangu, because ndo paakatanga kuita rombe. Akatombosvika pakubayiwa nebanga neumwe mukaradi uyo waainge asangana naye, akamuudza kuti ndoda kurara newe, vakabvumirana. Saka mukaradi uyauya vakazoti vapedza kurara vose, mukaradi uyauya akabva aona kuti munhu uyu ane mari yakawanda, akabva ati ndikuda more money. Then uyu ainge oramba, mukaradi uyauya akabva angonotora banga akabva amubaya, but lucky enough akangonomubaya paruoko apa. Mukoma ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Mudharawo munhu wekutoti vanototyisa, handitombokwanise kuti ndinge ndichivabvunza. At the same time handidi kuti ndinge ndichidestroy that relationship that is between me and my cousin brother, because akazviziva kuti izvi ndo zvakaitika and I was part of that process. Dzimwe nguva anokwanisa kuzoreacta nedzimwe nzira dzekuti tinozotanga kurwidzana tichiita sei. So I think kuti it is best that I just keep quiet. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Again I repeat, kuna mukoma vaiva avo vakati ivo is single and searching, your partner is waiting for you on WhatsApp. Saka please come back and mova manditumidzira another message so that ndinge ndichikuconnectai neyour partner who is patiently waiting for you.